mai. Chokana muchibika tii, munobika tii inorera sei? Kubika tii inorera kuita sei? Yakasuruka kudai. Iwe usade kushusha iwe wazvinzwa ka? Unofana uri semwana panapa handiti? Poto uchipinda kicheni uchizvibikira. Ida uchida kushusha iwe? Unotemesa musoro iyi. Saka kana uchitemeswa nemusoro kaunoningirina unoti zvibikira. Zvibikire. Ida uchida kuti shungurudze. Taza kubika uti yakasimba. Ne mama, mutsvara wandasosiya pavhuranda pamangosi uripo. Uri kudzani izvozvo? Uri kubva ku? Ndandaenda kwamai Susan, vangati anzi ndokumbiro kuisirwa murivo fridge. Murivo? Chicken yawo. Pane mukadzi ari kutengesa huku, saka wabva wangotenga kahuku ndobva wati chindimanyiro unondisira mufiriji yekumba kwenyu. Saka wane firiji pano? Ne mama, mukabva nechando, naimukounayi. Eka. Amai. Azvinyimwe munhu. Mangwana yedu inofa. Aendesa weko. Uyu haabvume ini ndisingazivi. Eka, uyu haabvume muroora. Firiji ndeyangu. Mama pane next door iri kukumbirawo kuisa muriwo mufiriji. Andiri zvinzwa. Magetsi akaenda tinotopiwa mvura inotonhoreko. Kana ndimiwo mazvinzwa. Wochisa. Chisa kamufiriji macho. Handiti unozvitonga. Mama, panomboenda. Chisa mufiriji. Amai kana muripo chete idambudziko. Ndinobofa zozo pano. Munhu wese inenge ye. Inenge ndimbonowa chakawashen kangu kusero. Amen. Inganda kutoda kugese. Chali. Toda kumukaurisa. Uyu hanzwa. Wazvinzwa? Mati ndati hanzwa. Ndikati tori kakaki chikenika kuti kakangi kanditora. Ai, mira. Tore adiri. Torai murini. Ndomozo nditi ndakatora. Asusa zvitaura. Iwo dambura ratidambura ikati. Kuti kabatwa. Iwo uningomna. Asikari kunanga. Mwakandwa zi. Kuzvombe ngokuramba. Dada kuramba. Mai rudo vanozopinga. Ndo zvinoda kuitwa manext door. Ikadyiwa kairi katatu hafi akaunza futi. Ziwana kunyasa, zokongerana pamwe. Ziwana kunyasa, zokongerana. Ziwana kunyasa. Vanhu vanongosiya mazuva sheni angu akawanda kudai so ndinongwetira mechitiswa zvese panapa. Ziwana kunyasa. Mairuda! Zokongerana. Mairuda! Ndiani? Ndini ndokumbirwa kaka muri wakaya ndaita vaenza asikana. All right. Ndikatora. Eu só tô isso. Como um jaguigo. Não tinha nada muri wakamesuzeni kandeso. Nai mama. Baba mdiwa. Ndio muri wanda wewe nawe leo.
Ndiwo muriwo ndewaridzwa ndauya nawo here naimi. Mama. Mama. Nai mama. Mama imi. Ne baba muriwo ndiwo muriwo waridzwa ndauya nawo here. Mwarara. Ngoendesa iwo. Une basa ri. Endesa iwo muriwo. Chicken yesenda nayo ndoka muriwo kama ene musadaro odweya. Ha? Ezvama Susan wangu chitofara chiti nananzwa nemujojo ezvinondaona kamuri wako. Ndinonaudza chiti chiinda kunopaka. Amai Rudo, maakutotaurisa. Tati torai muriwo muendese. Ava ndova munofanira kubvunza. Mungabvunza inini zvemuriwo. Muri kubvunza inini? Torai muriwo wavaridzi muendese. Kana musingade dzorerai mufiriji. Kana kuti mubvunza amai. Kwete kundibvunza muriwo inini. Bvunze muriwo inini. Zvaita sei? Ne mama, asi ne munozviitirei? Dai matovhara firiji. Mupinda mhepo. Ndinonaudza chiti chinaya mai Susan. Susan ndinonaudza chiti chi. Ima muchitorereiko muriwo? Inga tinombonoisawo kwedu ikoko mambo unochidzoka wakavhurwa kana kakota zvako. Ndinonaudza chiti kuti apa ndina kana sendi rekuti nditenge muriwo wangu. Mama. Kakao. Asama yeudweni wakaoka. Tichaitirwa wedu. Yawe, yachikonemere.